Kana usina kucheneswa, chinzwa ndiutaurire, hapana favor, haumuoni Ishe, full stop. Jesu Kristo akatimirira ikoko pa Calvary. Glory to God. Na uchida kunoona Mwari chete, unofanira kudzurwa mudzi uyu wechitema, kucheneswa. Kana uino utsvene, listen my brother, piwa mvumo yokuona Ishe. Kushambidzwa kwako kwakakutokumirira iko zvino. Kunze kwabwo utsvene hakuna munhu uchaona Ishe. Asi iwe shamwari, Jesu hazouyi kwauri, anoda iwe. Budira kwaari. Let's go brother. Yes, vanobudira kwaari nhasi vachawana shambidzo nhasi. Tunatswe, ndiko kwaakafira akaparadza ropa rake kuti avaite vatsvene. Yes, zvinoitwa nhasi. Chibuda nhasi, budira kunze kwemisasa. Simuka ubudire kwaari kunze kwemisasa.